Bandari vandiri mukati mekureva nekutaura ndichitizo weekend ndakanga ndiri mukati meguga mukoma kepi ndakadzibata ndakadzitakura ndinadzo ndati ndakadzipakata nenyaya yandinayo mukoma kepi yevaroora vanokona kuita 10 14 varoora vakapedza 4 days vakagara vari pagedhi pavatezvara ana baba vemurume vachishedza kuti hatibvi pano kusvika matisunungura chikonzero baba muri kuita bonde nesu muchishandisa mubobobo. Varoora 14 vakadzi vevana vakapedza 4 days vakagara. Kana pasati pouya mubatsiri pano hatizi kubva pano asi pakazouya mubatsiri zvakazoitika zvacho kugokwe ndozvandira zvipano. Gokwe ndine nyaya zvakare mukoma kepi yemwana ane 7 years ashungurudza madzimai munzvimbo maanogara nenzira zvakare yemushonga iwowo wokupindira madzimai vakarara. 7 years kugokwe futi ndakakwanisa kusangana naye namai vake vakachema vakaduna pasi akati bhozho ndibatsirewo mwana wangu uyu handichakwanisi kugara munzvimbo nevanhu nekuda kwemwana uyu. mwana akabva nditi bhozho ini hapana chinondinetsa amai vangu vari kutambura nei izvezvi kana uchida kuka ndikuratidza kuti ndogona kuzviita sei uone kuti mudzimai wandoda kutotamba naye izvezvi ndomuita sei. ndokubva ndabatiswa chimwe chipepa changa nacho mukoma kepi ndakaguma ndachikaenda pasi zvakazoitika ipapo ndo zvandinazvo. baba Isabel vakagukuchira chimwe chiri kuti kudini ichokwadi muri yezimbabwe ndine nyaya yapanapa yemwanasikana ari kushevedzera kuti inini hanzvadzi yangu kana isati yaroora neni handiroorwi. ari kuudza baba namai vake ndini mukuru hongu hanzvadzi yangu inamba 3 kubva kwandiri asi uyu kana asati aroora inini handirooriwo zvakare asi ndichakuudzai kuti nemhaka yei asi ini akandiudza kuti nemhaka yei. vanenge vachida kukubatai kuti vakupei nyaya pamwe chete nokutsvaga nhamba dzevabatsiri munobatika sei baba Isabel? ichokwadi muri yezimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba yangu isina chipomero namba isinganyadzise iyi nhamba inoti 0771 545 025 0771 545 025. chitunguzi hatida kukukanganwai chakaitika pawikendi apa mumba mukadzi asiwa nemurume mushure mekunetsana aenda kutogara kwaari kuenda ndokuzonzwa kuti mumba mako murume we mapinde varume vaviri vapinda nemukadzi wako mumba ivamo murume achisvikira bata murefu bata mupfupi zvakazoonekwa mukoma kepoto mushure mekusimudzwa mabhegi mukabuda mazongururo mukabuda matatya mukabuda mupurwa chitungwisa apa pasekapa chitungwisa gararai padhuzi Zimbabwe manzwa kuti papa Isabel vakagukuchira vari mustudio treatment no doubt no time to waste nyudza igejo. ichokwadi muri yezimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufamba ndikutsudzura dziri kuitika matima newasenyika ino paka gokwe iri kuti kudini ichokwadi muri yezimbabwe nenge ndiri mukati meweekend vange vari kugwari mujumba yegokwe takasangana takaonana asi mukati mekufamba kudaro vakawanda vaifambira zvakawanda vamwe vachitsvaka kugadzirisa zvinhu zvavo zviri kuitika mukati menyika ino. takasangana nenyaya mukoma kepoto mhuri kana kuti family ine varoora vanokwenda kuita iwo 10 kana kuti 14 varoora vakaenda pamba patezvara ndokunoungana vakaramba kupinda mumba vakaramba kupinda muyadhi ndokugara kugedhi vakashevedzera kuti iwo kana vakuda chikafu vaienda kuti aituma mamwe chinotenga vachiuya vachidya vakagara pagedhi vachishevedzera kuti kunyange varume vedu vakauya kuzotitora hatisi kubva panapa toda kuti tigoraramisa zvakanaka chikonzero patakaroorwa takanaka tisina urwere tisina kutambura asi tazviwanira pano kwatakaroorwa ikoko asi hapana kwatiri kupomera asi tiri kuti isusu toda kudzokera kudzimba dzedu takanaka sekuuye kwatakaita. baba Isabel varoora ava vanga vakagara pagedhi pamba patezvara vachiti takaroorwa mune zvakanaka asi takutambura takauya tisina zvirwere chiri kunesa varoora. inzwai muri yezimbabwe nyaya iripo ndiye kudai varoora vandiri kuti vanokona kuita 14 mumba mababa vanova ndo vakaenda kunogarirwa pagedhi pane varoora vaviri vamwe vese 12 kwena baba mukuru kwena baba munini nevaroora zukuru vanga varipo vachivakaunda 14 pa14 varoora ava vese mukoma kepi vanga vachishevedzera kuti vari kurwara. asi zvakazosimuka mukoma kepi ato nokuda kwemuroora anove muroora wemuningina wababa ava vakavingwa pagedhi ari mukati mekurwara asi kurwara mukoma kepi ndakabvunza nyaya ndikada kunzwisisa ndiri mukati mekutaura nemukadzi wasabhuku anove mukadzi wababa mukuru zvakare mukati mefamily iyi achishevedzera kuti bhozho ndiri kutaura ndakasununguka ndiri kutaura ndisingatyi ndati ndiri kusvika ndisingavhunduki chikonzero zviri kuitika zviri kunyadzisa kusanganisira muroora wangu inini ari kurwara kana achifamba haasi kukwanisa kupfeka zvemukati anosunga zambia nokuti anoda mhepo ari kuita maronda asi tikaenda kuchipatara hapana kunyange chirwere chepabonde chiri kubatwa ukunzi ari kurwara. vese vari 14 here ndo zvirwere zvakazviwarwarisa kutouya apa vese kam asi pane hwani akakonzeresa hwandiri kuti mukadzi wemukoma wababa ava ari kurwara chirwere ivo vaiti kwanzika chitora kuchishona
tinochiri chirwere chezuva. Okay. Ndobvunza kuti kune vamwe vasingazivi chirwere chezuva chii chiri kuitika mukoma KB. Zvikanzi kana mukatarisa imbwa mukoma KB, imbwa pachadzo kwanzi dzinorwara chirwere chinonzi chezuva, chokuti kunzira inoshandisa imbwa pakunozvibatsira inogona kubuda chinhu chinenge chichibluma kana kuti ronda rinenge rakabudisa nyama dzese kunze. Ndinenge ndakambozviona. Ehe, ndo chirwere chakachirwara muroora uyu. Muroora uyu pakufamba varoora vanga vasati vakwanisa kuudzana vese kuti ndiri kurwara chii chiri kuitika. Pakarwara muroora uyu kusvikira murume wacho azochinzira kuti izvi hazvichanyariki izvi, ende akaenda kuhospital achipiwa bhedhi, hapana kurapwa kuri kupora. Vanhu vachienda kunoona mamwe madzimai achibvaona kudaro, pakabva vaona zvimwe zvakanzi niniwo ndiri kurwara but handisi kurwara zvakadaizvo. Vaungana varoora ndikuona kuti vese vari kurwara. Asi mukufamba vasikana chii chiri kubata. Asi mwe nemwe pasi paifamba ainzwa nyaya iri kuitika kuti baba vedu vanozva kuti kwatiri vanhu vetezvara vane chirwere kuti vane mushonga unonzi munyangunira, mubobobo kana kuti gondwa. Asi gondwa iyi iri kupindira varoora chete. Ndo pakanzi izvo toita sei zvikanzi aiwa ngatifambei. Mukadzi waSabhuku anove ndiye umwe mukadzi wevarume ava anove ndiwa murume ari kuita zvinhu izvi akati ndoda kufamba nemi chikonzero ndine wangu muroora andiriga tiri kunyanya kuendesa muroora kumusha kwavo ndichiti ari kurwara chikonzero patiri kufamba zvatiri kubata zvinonyadzisa baba ari kuita varoora zvinhu izvi. Ndo kubva vabata vafamba kudaro zvikanzi kwete ndoda kuti ndive panzvimbo ipapo mukataura pamutembo munyika yeZimbabwe mukanongedzera munhu kuti une gondwa mukanongedzera kuti ane bobobo kana kuti anoroya munobva masungwa. Saka regai ndisvike ipapo ndoda kuti ndikuratidze kuti ari kuita zvinhu izvi ndiani. Asi musaita kuti vabereki venyu vana baba vatize ngavauye vagare pasi chikonzero nenge chiita musoro pamwe chete kuti vaone chiri kurwadza vabereki chii. Varoora ndo pakati isusu kuti bono ndisu takatsamwa. Regai tikuratidze ndo pavakaenda unogara pageti. Hatisi kubva pano kana paseri pamubatsiri. Right. Kusvikira mubatsiri abva mukoma kepato munzvimbo yeguta reHarare chiri chisara chekumaundi Dharwedi ndo kubva apindira mukati menzvimbo yegokwe. Apindira mukati menzvimbo yegokwe mukoma KB zvikanzi regai ndikuudzei pano zvandoda kuita basa. Asi basa randichaita panapa kuti gondwa muri kuona uyu baba ava kana kuti munhu uyu haaziri ari kunopinda mumba umu achinoita zvimadzimai ari kushandisa imbwa. Ndiani ane imbwa yake hombe iri kurwara chirwere ichi. Beyond, Deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, oh, beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, yeah, yeah, varoiya vana piro mumba. Iwe ndiani akashedza mubatsiri kuti aende kunobatsira varoora? Varoora vakamboenda kuno mukadzi waSabhuku. Isusu mama hatina kwatiri kuenda, tichagara pano nokuti nyaya yatiri kubata isusu nemi munotoiziva. Asi hakuna munhu ada kusimudza musoro. Takuuya kwamuri imimi ndimuchatibatsira, asi takuenda kunogara pamba apo. Chinove chinhu chokuti vaingonyara kuti nhengi, asi kuenda kunogara pagedhi remunhu vaizama kuratidza kuti vatoratidza zvimwe zvezvimwe zvavari kufungira ndo zviri kukonzeresa. Kusvikira varume vaungana kusanganisira nemuvhileji kusanganisira naSabhuku panext zvikanzi aiwozve kana vana vachirwara. So nyaya yakazonyanya kurema pakuti izvo vabereki vevana ava novanhu vovaroora ava vachibva vachivedzera kuti muchipedza kuita izvozvo tiri kuuya isusu takuenda kwamambo. Nokuti imi munoratidza kuti muri kuziva zviri kuitika. Wai musikada kufamba nevana vedu? Vana ava varoora havazi vana venyu ava. Wai muchiregera vachirwara kusvikira nevarume vanonzi varidzi vakadzi ava vanhu vevana vevabereki vari kuita zvinhu izvi vakutonyera kuti toita sei vakadzi vedu vari kurwara vari kunzi vari kuti vabonde nana baba vedu. Ndo pakatenderwa kunzi uyai muungane. Vanhu vachibva vaungana mukoma KB pakabuda kunonzi kunyara. Zvikanzi ndoda kuti tigoti pano pouya varoora panapa ndo patoda kushanda. Ndobva paitwa zvakaitwa mukoma KB. Paita zvakaitwa kudaro imbwa iri pamba apa ichibva yanzi panapa pane imbwa iri pano. Zvikanzi hapana imbwa. Vanhu vakanetseka vakawanda zvikanzi kana muchiti pano hapana imbwa munoreva nhema. Chikonzero pano pamba toziva kuti pane imbwa pano. Imbwa iri panapa yakura iri kuratidza kuti hachinyatsooni uyezve kana mazino ayoyo inogona kunge yakatobva pamwe. Chikonzero imbwa iyi ndeyakudhara iri kupi? Baba vakati imbwa yakafa kudhara. Zvikanzi nevanhu imbwa iyi takaiona manje pano. Kunyange vana vepamba ipapo vakatochira kuti aiwa imbwa iripo baba. Mukati yakafa zvatisingazivi munenge muchinyeba. Imbwa iri kupinda kuti kuseni chako tambwa ibvunza pano. Zvikanzi imbwa ngaitsvakwe.
pasina nguwa mukoma kepato vanhu vakatoungana vachinzi tofambisa sei basa imbwa ikangobuda kukubva kwairi kubveka pitikiti yapindira ichifamba senge mudzimu zvachikonzero yakura mukoma kp hambai kumagunde yekumagunde hambai kumagunde yekumagunde jekesa musutu yekumagunde kufamba uko imbwa ichipinda murwashi zvikanzi right nobatsiri ndiyo imbwa yandikutaura iyi tarisai vakadzi vakaenda kuchipatsira nemukadzi ari kurwara tarisai imbwa iyi mukatarisa imbwa iyi mugotarisa hama iyi munhu ari kurwara ndo mugosondiudza vakadzi vangosvika chingoti zvakaita imbwa iyi ndizvakaita mubatsiri zvikanzi mese muri kurwara imbati pari zvino zvaunze zvatakisa nyaya panapaka ndezvemukadzi uyu zvikanzi right zvandakuda kuita panapa ndezvekuti isu toda kuti isusu anove ndiye muridzi wembwa iyi imbwa iyi ndo iri kushandiswa pano ndo iri kuita madzimai varoora asi imbwa iyi iri kuuya nemufananidzo wababa ava varoora taurai zvapi kuti kuona imimi varoora uchidzira kuti isusu tiri kuona munhu anouya kuzoti gangira nesu but tiri kuona ndivatezvara asi kuti vazotaura kuti ndeuyu zvikanzi kwete taurai vanakomana makashedzera kuti vakadzi vedu taurai kana muchiziva kuti munhu akuya zvikanzi isusu tati isusu basi ringaite zvinhu zvake mukoma kb ndikubva paite chamupupuri chakasimudza imba yababa ava chasimudza imba yababa ava imbwa iyayi inozivikanwa isingahukuri ndokutaka kuhukura vakaenda kumamisha vanoziva dzimwe dzimba dzekuti kumusha dzotaka kungoshedzera kuti kungohukura senge dziri kuchema imbwa payakataka kuchema ka dzimwe imbwa dziri next door dzanga kuti sei kudavirira imbwa ichibva yapinda mumba yapinda mumba imomo ichibva yafa yapinda mumba ichibva yafa yapinda mumba yafa kudaro baba payakafa yakakuti imbwa yangu chichitika paimbwa yangu zvikanzi hamufani kusimuka pane vamwe ndichiri kushandira zvikanzi imbwa yangu pane zvaitika but imbwa yangu yafa iri mumba baba vari panze zvikanzi pane zvaitika pane imbwa yangu vanhu vachinopinda imba urikuona imbwa yaite sei imbwa yafa zvikanzi baba chatiri kuda panapa ndechekuti iri panapa imhuri yenyu izvi zvamakaita ndoda kukurerutsirai kuti makaita musingazivi makatora mushonga imimi wamaida kuti mushandise panyaya dzokurima asi pakurima kwachona zvinenge zviri kuramba zvakare hazvina basa zvamakaita chamakaita kukuvadza varoora nhasi nevana venyu hatiziti muchasvika kupi ende vana venyu muchanesena kusvika papi nekuti vakadzi vavo vesawa makatora ava pupurai mega zvikanzi kudini ate zvara zvikanzi ichokwadi inini chandinoziva ndechekuti ndaingorota kuti nhasi ndakandina mwamoyo nhasi ndakandina machuma asi ndisingazivi ndo zvandiri kuita pauya varoora vachishevedzera kuti iso vari kurota vaineni vari kuti kwagondwa neni hazvina kumbondibvunisa chikonzero ini ndogara ndichizvirota zvikanzi kwa imi muri kuti mogara muchirota ukama hwenyu hwanga uripo nembwa yenyu chii zvikanzi inini pandakaenda kunzira mushonga uyu imbwa iyi ndo pandakanoipiwa ikoko imbwa iyi ndakatobva pamba pandakapiwa mushonga uyu ndo pandakabva chinzi iwo kushanda kwesekwa uchiita uchishena nembwa ishi imbwa iyi haina munhu waikamboruma iyi vanouya panapa vanotoziva kuti imbwa iyi haina kana munhu waikambohukura inongoziva iri pambo ipana pabadze asi ndiri pachangu ndaizviziva dzimwe dzenguva ndairota ndiri panze ndakarara mumba ndongozoona ndapepuka ndabuda panze asi pandinopepuka ndiri panze ndinoona imbwa yake iri pandiri ichindinanzwa ndo pandinopepuka yandinanzwa ndobva ndadzokera pa ndobva ndarara asi ndaisaziva kuti pane kwandaenda asi nyaya yekurota kuti nhasi ndarota ndiri mukadzi waposho nhasi ndarota ndiri mukadzi wanhingi zvaitika pandiri asi hapana pandikamboona ndiinawo ndo pandoziva kugumire ipapo zvikanzi ndo mashoko zvikanzi kudini mubatsiri mushure mekunge watezvikanzi nemubatsiri ndoda kuti ndikukugezai baba ndakugezai pane hope dzamucharota hope idzodzo mukasazvikuvadza imi pachenyu munenge mararama asi munofanira kuda chiratidzo chokuti imi pachenyu muchaita zvimwe zvinhu zvikuratidza kuti mune vakakanganisira vakawanda asi handisi kuda kuti mugorara mega mumba menyu ndoda kuti murare nemhuri yenyu seukama sezvinoita vanhu vari parufu vanongorara panze zvikanzi but imi kuti murare panze ndoda kuti murare mumba nevarume vanosvika 5 ichienda kumberi nokuti muchange makavhara madhoo ende vanhu vari kupinda mumba imomo kiyai madhoo eshu kiyai dhoo ndokubva varara panze mukoma kb imba yandiri kutaura ndeyehuswa yezvidhina zviye zvakakanywa but zvisina kupiswa baba vakakuma usiku mukoma kb varara imomo ndokutunga imba nemusoro kuboora munoziva kuboora kudhuma imba nemusoro kudhirisa zvidhina vakazopepuka ivo vari pakati pokuti musoro uri panze makumbo ari mukati vari kubvunza kuti chii chaitika zvikanzi ndarota inini ndichiruma nembwa imbwa yandarota chindiruma iyoyo ndo imbwa yatakanga ndinaye panapa iye akazofa pa ndo zvandarota zvikanzi fonerai mubatsiri wofonera zvikanzi ndokusaka ndakuudzai kuti zvamucharota zvikakusiyai mararama asi chigarai pasi neukama wenyu mupupure sezvakaitika asi chandikuzisai ndechekuti hapana muroora wamusiri kuripa kuhama dzake
ripai varoora vese saka izvo zvimukoma KB baba variko but vakazvima musoro vakatumuka kamudhuri vari kurwara izvozvo saka veukamavisa chibva kuti no nyaya yatainzwa nyaya yakaitika ende zvataurika zvaitika asi baba venyu havana kuramba iko zvino zvingatimbomira ise munhu ari kurwara unai zvakaita musoro wavo tikaramba takutaura navo tinotokonzeresa kusvika munhu pakutofa zvakare asi mhosva zvayabuda tochimirira baba ava vaite sei vaite zvakanaka nyaya yakaitika musi wechitatu last week izvozvi baba ava munhu ari kutorapwa ende akatomboita 2 days ari muhospital ndikubudidzwa asi vari pamba musoro wakazvimba manzai yakasvuuka yese varoora sezvo vanga vachirwara vakunzwa sei izvozvi varoora vari kurwara mukoma KB nokuti varoora vakutopiwa treatment zvakare kutorapwa nemunhu akaenda mubatsirwi akabudisa nyaya iyi ndiye ari kurapa zvakare chi varoora but muroora akati aiwa hazvina kana nguva kana basa kuuya kwandiri changa chichikonzera ndechekuti zuva rega rega rakasikwa naMwari maitiwa madzimai imbwa iyi yachienderera mamuri kufa kwembwa iyi zvose zvafa ende huturu nehasha dzeurwere dziri pamuri ndedzekuti zuva nezuva maiswa huturu hwechinhu ichi iko zvino chafa hapaisina munotorapwa mukatopora ende vakadzi varume mimi musaramba vakadzi venyu bo vakadzi venyu ende ndikada kuuzivisa ndezvekuti handisida kutaura ndakadzikadzika chikonzero yaitomupinda zvakare munzvimbo dzakasiyana mukatimo mune vamwe vatorwamo asi mayakapikira chaimo chaimo nemazita akanyorwa pasi ndevaroora ivo varume havana here zvirwere zvavakabatira kubva kurwara kwaita madzimai avo hapana matatitanzwa nezvaari kutaura nokuti zvinogonwa kunge zvakaitika mukoma KB but vanakomana chandakakwanisa kuona pavari mukoma KB vanakomana vari kunyara kunonzi kunyara ndo vana baba vakaita zvinhu zvika kuti ivo 1 by 1 akaenda kunorora mukadzi wake but baba vavo vakangotora ndikuti abarika vese vakadzi vevana ndikungovaita mudzimai wavo kuita barika hama dzevaroora hazisati dzachaja kuti vari kudei kubva kuvana vavo varimo muchikwata chekunzi kugara pasi kuchaitwa kana baba vapora hama dzevaroora vanova vabereki vevaroora vari kuuya zvakare kuzogara pasi nenyaya iyi chikonzero baba vakabvuma pachikerereka ndizvozvo saka vari kuti ivo vabereki vevana ava vari kuuya vamwe chimushedzera kuti chatinoda chekuti vana vedu vapore asi pachagarwa pasi vari kuuya igokwe ipi gokwe nembudziya yes please varoora vanosvika ivo 14 ivo vatezvara ava vane pfuma here vane zvinhu here zvavanazvo zvokuti vanokwanisa kakuripa varoora vari nani but zvinoenderana nezvanga vachiita zvemukoma KB hazvienderani muroora ega ega mombe 14 mombe baba Isabel mombe ngari baba vakunobhadhira mombe 14 dzemhosva amai vari kugara navo mombe akavaroora mombe ngari pakaipa chokwadi kuitika matimana wose nyika ino paka rega ningozvibatanidza mukoma KB ado tichipa vakomana vedu yatinoshivedza kuti iye ZRP Zimbabwe Republic Police ndinowanzosimisa ndichiti vakomana ava vanogara vachisumudzira mabhandi ndikugadzirisa kepe zvina basa kuti yamuvha panzvimbo asi kungosasa uremerera nyaya ndakambotaura yekubhindura kwana musana uku yema-armed robbery vakasvika pakati vakapasa mashopu vakatora mari aiwa vakomana vakaita basa chii chakaitika vakabatwa izvezvo zvakare ndoda kuti ndipe sando mukoma KB papolisi yedu paairport zvakare izvo zvekutaura kuti wata mukoma KB kune kombi yabatwa yanga ichiratidza kuti zvainazvo zvayakatakura mukoma KB mawani mapanga mamwe anenge pfuti zviri mukati momo kuti imwe kombi zvakare yanga ichiratidza kuti iyo yatotorerwa munhu yakatotakura zvinhu zvabusinessman kuti yatobiwa saka mapurisa vari kuita basa vakomana kuita basa baba Isabel mungaziva here chekubhindura ichi vanhu avo vanga vachirobha vangachitakurira vanhu zvinhu zvavo kuti vanga vakawanda sei nhamba isofa tine nhamba yanosvika kuma4 vakabatwa asi pane vanhu vakabirwa pamashops vakasvika vakapakatirwa vachitorerwa mari dzavo asi vakaita sei vakabatwa nyaya yandoda kutaura mukoma KB inyaya yakaitika pagokwe pagokwe mukoma KB kune vanhu vanokwana kuita 2 kusanganisira mumwe mukomana akafa netsaona aizikanwa murari mukomana achinzi iye anga achitori ringi mashau wamabhazi achirori mabhazi mukomana achibva afa ndokuendeswa kumochari asi pavakazoenda kumochari uko vachisvika vachida munhu vakatora kuti munhu anga asisiko atitorwa nemumwe munhu vachinosvika ikoko ava vakatora mukomana uyu vakasvika vachibva vatoviga asi vakazotera kumashure vachida munhu wavo ndikuona kuti munhu wavo hako zvikazoonekwa kuti munhu wakanga vatora uyu ndio munhu wavo vanhu vakasvika zvakasiyana munhu anobva kugokwe kwachifi njelele nokunobva kwachifi nemangwe sautaura kuti kwatiri kuita nezuro one akanga avigwa akatofukunurwa nezuro kusvika kuma12 dzeusiku achifukunurwa ndobva vamutora saka iko zvinhu zvakadzorera kuti vamwe nevamwe vavige kwavo asi hatizivi chakakonzeresa chii kuti vanhu vachinjane vanhu uyezve vachitora mumochari munenge muchiratidza kuti munhu uyu anenge ane tegi rake unoratidza kuti ndiani one akapa neaccident one ndiwasara kuzobvunza kuti
chichakamura asi nekuti ungwe kutera na sabhuku zvakamira sezvo kanzi ichokwadi mu village mangu mwana wangu ndiye akafa asi wedu sichitata kumutora vakatorera kumashure ndokasitaka kudoviga pakasitaka kumameruka takuti mwana asi wavo akisasi zvandofarira ndezvekuti kumadzimambo tataura tese mapurisa tikawirirana tikafukunura munhu saka izvozvi vamwe nevamwe vapiwa munhu wavo ya zvakaoma ndofunga pane zvinenge zvaitika kumochwari ikoko kuitira kuti mitumbi ichinjaniswe baba Isabel kana zvakagadzirisika tinotenda right mati pane chekugogwe chemukomana ari kufamba akaita sei ichokwadi mukoma KB pane mwana akomana ane 7 years zokuberekwa munzvimbo maanogara amai vake vari mukati mekutaura neni vati Bosho uyu mwana wangu uyu i7 years asi pane zvandakaona mukoma KB vachitaura kuti 7 years asi ndichimutarisa inini ndaiona sekuti ndiri kutaura nemunhu mukuru kwandiri but amai vaiti ane 7 years zvikanzi handisi kukwanisa kugara mukati menzvimbo yandiri kugara ndiri kutonzi nevanhu daenda tama but ndakavaka saka kuti ndibve mukati menzvimbo iyi handizivi ndoita sei nokuti ndiri kunzi amai vemwana uya vauya ini ndikasvika pano nakunditiza wese mwana wangu kana achisvika panzvimbo vanhu vese vanosunga kutiza singe vakadzi mwana wangu ari kunzi ane gondwa mwana wangu anzi ari nemboboba arikuita sei ari kuita zvinhu zvikuakadzi revanhu ndiri mukati mekutaura nemwana uyu nguva ndakandichaura naamai ava nevanhu neamai ava nemwana wavo vanhu vakaita vanhu vakawanda vakamira vanhu kazhinji tiri mukati mekutaura nyaya dzakafanana nedzidzi vanhu vanosvika padhuze vachida kuona but nguva iyi mukoma KB vanhu vaingotaura vari kure vasingasviki padhuze chakandivhundisa ndechekuti mwana uyu akapinza angani kabhegi kake tumwe tumabhegi toyo tukudhonza tambo tudiki tukudhonza tambo unogona kungoisa kati kajeketi kako kati akangobudisa bhegi zvikanzi Bosho amai vasataura zvavasingazivi nokuti anoziva zvinhu zvese ndizvo handisi kuramba zvavataura ndizvo but vangandiudza ndire 7 years inini kana kwanditesa uno ndire 7 years irini ini muchimutarisaka mukomana uyu akura here no ndiritora sekuti ndatoora senge kuti mukuru kwandiri asi iwe amai ari 7 years kureva kuti zvandaiona inini hazvisi asi iye mwana uyu aipikisa nozvitaura amai kuti zvavari kutaura izvi hazvisi izvo ndobva abvisa kabhegi kake achibva ndibarisa maoko so pakandibarisa maoko akaita sekunzi ane zvaari kutsvaka pai muhomwe ndobva azoti ndofunga zviro ndobva abvisa chipepa zvikanzizvo mandikuratidza Bosho kuti iyoyo kuti ini chinonditungamirira kuti ndofamba sei hapana parisingapinde ndobva abudisa kapepa kakakamonerwa so ndobva abudisa kapepa kanazoti chimwe chinenge namo akabata chida senge namo kudai zvikanzi kana ndakutambisa namo yekudai so hapana mukadzi wanisingatambi naye kunyange iwo amai vangu ava ndinotamba nawo kuti kule ndotamba nawo ndakatombotamba nawo varipo vachibva vataka kuchema zvikanzi ndikupe example pane wari nditambe nayo ndikati kwete so amai vachibva vati Bosho ndinogara sei munzvimbo chikumbiro changu ndiri kukumbira Bosho undisirewo pamhepo ndiri kukumbira munhu anondibatsira kuti ndoita sei so iko zvino zvandazonzwa ndizvokuti pamusoro paizvo zvakati vari mukati mekutaura Bosho ndoda vanhu vakasimba nokuti mwana uyu ndakatoenda naye kumachechi kumativi zvikanzi anofanira kuti aendeswe kumativi zvezvokuti kana atorwa anoendeswa pachechi wobva anzi ngaaende unonamatirwa kune munzvimbo yaari kugara kumba kumukuru akamboenda kunogara naye akapedzisira adzingwa ipapo mhuri yese ipapo kusanganisira amai vepo nevana ivavo anga kuti vaita izvozvo kusvikira vacho vari kunamatira vati chibvatichada imimi muri kuti amai vari kuti mwana uyu ane 7 years mwana wavo iye ari kuramba kuti handina 7 years kana kwandita sendire 7 years ini kana ndichimutarisawo zvakare ndinoona kuti munhu mukuru so kuti ndizoramba ndichibvunza vamwe vano panzvimbo yatenga tiri inzvimbo yakafanana neguku center inoona unosangana wose zvokuti dai mamuri muvillage mavo ndakwanisa kungoti vari muvillage ndimunoziva mwana uyu ndewegoro ripo but vakatopika nekupika nanhasi vanoti mwana wangu i7 years Bosho makamubvunza ri mwana uyu kuti ko icho chipepa ichi chine namo mukati chinopa kuti namo yacho atambe nemadzimai evanhu kana vasingazvide handiti vasingazivi akachiwana kupi no mukoma KB chakanyanya kundibvunza cho angada kundibatisa senge paakachivhura pakutanga akatogura chimwe ada kusiya akandibata anditika achiri kuona ndikabata nacho kudai izvozvo ndikatarisa munhu kudai ndotomuona kuti zera rake ndikatora namo yangu ndichitamba nayo angave neweight inoenderana nenamo zvakaita sei ndikangotora namoyo ndichitambisa kudai izvo kwaari iye kana nyange akagara pasi akutokotsera aripo ipapo zvinhu zvandiri kutaura zvasi zvokuti usiku vanhu vakarara masikachena munhu akagara izvozvo anotokotsera ipapo ndobva ndatamba naye pamakatosangana pagokwe senda akatoti ndopi mudzimai waruda kuti nditambe naye ndinongedzera kuti nditambe naye kana vari kure ivava nditange pana mai vangu ivava vachibva tanga kuchema mai vacho saka kuvabatsiri kuri kuenda mwana kuti anobatsirwa ari kubva atotamba nevanhu vacho kuchechi kwake aenda katosvika kutamba nevanhu varipo abereki vapo amai nevana vavo zvese so vari kuti izvo vanoda kundibatsira vaudze kuti ngave vakasimba chikonzero kunongwa takaenda takapedzera tadzingwa ikoko ndingaenda kuna ani vanoda kundibatsira ndapera mari ndikufamba nyaya yekundirwadza ndeyekuti munzvimbo mandiri kugara handichadiwi nevanhu
iboka nyemba mwari huyai gokwe iya yatanga ndinonzi Farai Muchenga ndiri kuMozambique baba Isabel marorero ari kuita Mozambique mabatiro akaitwa chimuti Mozambique toenda kwere kuMozambique chimuti musachikangane chimuti musachikangane tipoka nhamba yemufana uyu hanzi tipewa nhamba yemufana uyu right zvekupfimba zvinonetsa ndinonzi Simon Mutambi ndiri kuBeatrice hanzi babada hanzi ndipeiwoka nhamba yemufana uyu zvekupfimba zvinonetsa ndinonzi Simon Mutambi ndiri kuBeatrice ndawe zadiyana baba Isabel vanenge vachida kukubatai munobatika sei vari kudaka nhamba dzemubatsiri uyu akabatsira baba avo vaishinha vatezvura vaishinha nevaroora munobatika sei kuitira kuti muwape kanhamba dzacho ichokwadi muri yeZimbabwe munondibata panhamba yangu isina chipomerwa nhamba isinganyadzisi inhamba inoti 0771 545 025 0771 545 025 0736 26 35 36 0736 26 35 36 ndapota musabhipa sa Cosmasi Fakamoto rigiti tinotenda baba Isabel vanodzoka zvakareka mangwana